Kwazwai muri ndani? Makadini sekuru? Abwino. Vari ndani pabanja? Mari sekuru. Ai? Wakadii kumusha? Oh, musha nani? Sabwino. Avo mudai madana pabara wana. Ukama hwenyu hwakamira sei apa mura? Inini ndiri waCashwell, ava ndisekuru wavo. Ukama hwenyu hwakamira sei? Ava ndisekuru mukoma wamai ava. Uyu mudzimai wangu ari kusaidi. Sabwino. Zvakanaka. Munogara kupi? Munobvepi? Chipinge kwachecheche. Kupinge kwachecheche. Uyo yanzvadzi yako? Iyo nawe yodainga pano hakusi kutanga kuya pano. Iwe muzukuru, ndiwe kutaura nasekuru. Kuuya kwaita pano hakusi kutanga kawo. Inini? Asi kutanga ya. Wakatouya kutombogera wabatwa uroyi? Ndakabva abatwa zvemene. Okay. Chimbotiudza toona kuti munoroya sei, munouraya sei. Chii chauri kuita kumwana kokomana nekumuroora? Kumuroora ndaisa mazizi nenyoka. Muroora upi? Uyu. Kuti aite sei? Kuti afe. Nawe chii chikuitika chakuita kusangana nechi? Iwe muzukuru chii chawaitwa, chawaisanganidzana nacho palife yako? Kuzoti tisvike pano sekuru ndakati 2023 handiti? 2023 muna aitori 2022 muna November ndopandakatanga kunzwa nyama dzangu kurwadza rwadza. Ndakanga ndichitsvaira mumba mubedroom nditonzwa gumbo rangu kurumwa rekuleft. Manheru avo vatobva kubasa ndikati murume wangu ndarumwa gumbo asi chinhu chacho ndada kutsvaga ndachishayiwa. Akati kurumwa chako chako ndikati ndarumwa. Akati pamwewo ndakangopedza vhiki remuna November imomo ndochitotanga kunzwa musoro. Musoro mamaita kunga mune mota kana chifesana amene kuti shora titonzwana naye amene. Ndozvamaita. Kuda kuti musoro kuda kuti mapilizi aya kuda kuti kumadhokta vaingoti hanzi heart chii attack yakona yaya. Ndaipiwa mapilizi pamwe kungoti hanzi rara. Kuda kuti kumaprofita aya ndaitoenda navo ivavo mai vangu ivava. Ungangosvika kunzi nezvekumba, ungangosvika kunzi nezvekumba. Kurwara kwega kwega kungosvika gore rese Iwe rokutopera. maprofita nemuroora kuti ndezvekumba waifunge. Mari sekuru. Pawaenda kumuprofita wenemuroora waifungei? Anditi aingobatwa. Waibatwa uchinzi zvinhu izvi ndezvako iwe ndiwe kuzvikonzeresa. Saka ndinonzi waifungei nazvo? Ndaifunga, ndaitofunga kutoti handichazvidi. Ishuwa here iyo? Handichazvidi Dai muroora. Ishuwa here kuti Sekuru chokwadi inini hangu chakanaka kuti ndizouya kuno kune andatambura. Handidi kumunyepera. Ndaingoti kana ndakarara kudai murume wangu uyu aimbondituka dzimwe nguva. Ndichiona pava ndichiti andi hotspota zviya waishanda hake kundi hotspota. Andi hotspota zviya zviya ndongoenda kuma YouTube iko. Ndikati inini zvemunhu handichadi muchipinge muno. Ndaneta kutenderera kumasowe. Ndaneta kutenderera chechi dzemweya dzemabheriya idzi. Ndaneta ndakuda hangu kunyanga. Kunyanga dzimwe ndichiinda zvechingonzi ngezvekumba kwangu. Kutaura kudai ndakada kumboendeswa kumba. Kuti hanzi ngezvekumba kwangu. Ini pendinoona pane problem futi sekuru. Nepekuti mukoma wangu, chimukoma changu chakabva Joni chechipenga, chingakondiona chichimvundisira. Chingabatwa nemunin'ina wavo uyu. Navo ava chingabatwa. Ini ndofunga kuti ndopakazoita nyaya yekuti inini nditange kuroyiwa kuti avazoti chi ngezvekumba uko. Ngekuti kungoenda panyanga chete navo. Chero ivo vanotaura chokwadi. Taienda pese taingoenda navo kuchingonzi ngezvekumba kwake. Avanawo musi wavo vakada kundizwira tsitsi kuti muroora wena pane zvandakabata kana pane zvandakaita. Kuzosvika ndizouya pano sekuru ndakamuona pa YouTube inini ndindaitotsvaga. Ndikati ini ndofunga zvinoita sekuru izvi ndokwanisa kuporerako. Ngandiinde kuna sekuru. Ndikatanga kuuya pano sekuru, takatanga kuuya pano June 2023 ndopatakatanga kuuya panapa. Tauya sekuru, matitaurira vanhu vedu. Tabata toenda kumba tikasvika vangataurwa murume wangu apa kuti atimbofamba. Vakaramba, vakazobvira kwamambo, ndokwavakazobvira. Takauya ne2. Takauya ne2. Mai nevamwe maiguru vakatiza vari muno muHarare amene kwavari, vakatotiza kumusha kuna. Tauya navo, vabatwa, vataura zvinhu zvavo, vabvuma. Sekuru vangati pane vamwe baba vasipo. Tadzoka futi, tatora baba vanga vasara kumba. Tatora baba vabva nekwamambo, vari kuramba. Tabva nekwamambo tauyazve navo. Vabva vabatwa, baba vaya vabvuma tiri pano. Hezvo tadzoka kumba. Vese vakuramba. Sekuru mukati, ah, tauyazve navo patakabvumisa kuenda pa. Makati, endai modi, mochitsvaga mari kuti takati sekuru atina mari. Mukati chiendai motsvaga kana padiki pamawana. Modzoka, muchidzoka mese navo ivavo baba ivavo watanga tasiya. Tikati zvakanaka. Tauya navo baba, tadzoka kochitsvaga mari. Tingafona ta sekuru hatina mari. Sekuru mukati kana vakakwana mese tsvagai minze kuti muuye tokwanisa kumubatsira, asi muri muripo nekuti musipo hazvibatsiriki. Mai ava votiza vaenda kuChipinge, ava mai guru votiza voya kunoko, ava baba voti zvangu ndakapisa ndega. Mazvona? Saka zvinhu zvacho zvisekuru zvinotovhiringidza. Iko paya takazouya kuno muna November, mungatiti nyora bepa iri, tinganyora zvatinoda nemurume wangu uyu. Tanyora tingati sekuru saka zvatanyora todii? Mukati kandai imomo. Tikati tozodii? Mukati imomo muchangoona vega vachati chi taakuda kudi kuinda. Ndo patakazoti kuna mai ava, ndoti mai vangu kusvika rini zvinhu tisikagadziriswi? Muri mai, inini hangu ndinongozviti muri mai vangu, hazvina basa zvekuti hanzi chii, ngatingogadzirisa zvinhu zvipere. Mai ndopakati ah, pamwe ndichambotaura navakoma vangu. Ndo pakazotanga kutoenda kune vazukuru, ah, ndakuda kugadzirisa nemwana wangu chichi, kusvika tave panapa sekuru. Asi ndakapedza gore rese sekuru, zvekuti sekuru ndikamutaurira nyaya dzimwe ka, ndechiti ndechirwara kudaro, ndaiti kutanga kwemwedzi ndiri kuenda kumaperiod, dangani 2 weeks, 2 weeks kai, pamwe rechi2 rachona rechi3 ndo pandaimboti hafu mbijana. Kupera kwavo kuma 25 zvatanga futi ndako, ino ndiri kurwara, ino ndiri kudzisa, ino ndiri kurwara, ndiri kudzisa. Sadza charo ndaingosikakwanisi kurya, ana porridge aya, ana tea a ndaya ndaomerwa sekuru. Zvekungoti inini ndongoti hangu sekuru, inini hangu kutanga panapa panapa ndokuchinja kwezvinhu, ndokutonzwa kuti ah, ndataa munhu. Murume wangu iyeye ndiye aindibikira mwana chaya, ndaiti ino ndiri kurwara, ino kuri kunzisanya, enda kugomo. Ndaipedza 3 days ndiri mugomo. Apa ndiri kurwara, handiti ndiri kuti ndiri kudzisa, Apa uri kutsanya, ino ndiri kutsanya, handisi kukwanisa zvekurya zvekuti chononzi irya chacho nemadhokta konzi ungatsanya hazvinoita. Ndiri kuvata 3 days ndiri kumasowe. Mwana, chimwana changu ndakatanga kurwara chana chine gore nei, amene kuti gore nei ipapo, nekuti izvo zvichane 3 years, nekuti ivava vaisara nachaisa mapamba ivava kutoendesa kumba. Ini handinawo vanin'ina vacho, kune vakoma vega vega, ndindise vana hazviiti, kuvaroora hazviiti. Ndototi iwo chitosara nevana. Mukoma wangu umwe takauya naye pano ndiye ainditwara, aenda nani kumasowe, taita 3 days navo variko ikoko. Voti ndikadii mwana mai kuti zviri kunzi ngezvekumba, vamweni anombonzi hazvisi zvekumba, zvaitowanda kunzi ngezvekumba, vana baba vakasara. Pamwe kumbonzi ndimai. Ngatimboenda kuna amai. Amai, makadii? Muri nani? Muri kunzi vatora nemuroora kaizvi? Dare riri kuitika panapa, muri kumanikidzwa? Ah, handimanikidzwi, handidi kunyopa kuti ndomanikidzwa kana. Handiti ka? Iyo ihanzvadzi yenyu? Mukomanga. Sekuru, ndimafamba nehama yenyu iri kumanikidzwa here zviri kuitika panapa? Ah, vasi kumanikidzwa. Ndofunga ndakatomboya navo pavazobaka veitaura vega sekutaura kwanoita. Handiti ka? Alright, ime chimbotaurai zvinhu zvenyu zvakatanga sei, zvakabva nekupi? Zvakabva ndakatsonga, ndichakatsonga, ndichitori mwana mudoko, kusvika kuzokura ndichobereka vana vangu 11, zvisati zvadi, zvisati zvanasa kubuda pachena. Pakuzotanga ka zvakachizotangira padera, zvichitotanga kutoita zvekutoti zvotouya paya, zvitoita zvekutoti ndotorohwa manje. Ndimatangire zvakaita. Zvakatanga makatsonga, pamakanyatsoziva manje kuti iye zvinezvi ndakunyatsoita basa iri, chii chakatanga kuitika ipapo? Yakatanga kuitika, ndakauraya mwana wamwamuna. Makauraya mwana wenyu? Anonzi ani? Anonzi Lavmo. Unomuziva here Lavmo? Mukoma kana munin'ina? Mukoma, mwana wamai vakuru vatakauya navo vatsi vakatisa. O, ndova makatanga kuuraya? Ndobva mauraya, bva maita sei? Ndobva ndauraya Anderson. Alright. Anderson. Anderson ndiye. Anderson ndiani nayo? Mukoma futi, ndinofunga ndio wanga ari muhombe panavo vatanga kutaura. Ndobva wazouraya? Ndobva ndazouraya mwana. Baba vana murume? Mwamuna wangu chaiye akandirova. Wakamuuraya sei? Vakafuridza zizi kudai. Wafudza Zizi. Ndobva raita sei? Robva rabhururuka, rotomufura, otofudzwa muhope, ototanga kuita bofu, otobva otorwara, otofa. Kana afa moita sei? Ova ndakangachengetiwa. Aimi munozoita sei kana afa kamunhu? Handi mamufuridzira zizi ramuita zvaramuita afa. Maita sei nemutumbi wayo? Tinondochengeta kushango. Nyama yacho maita sei? Nyama takarya iye papai. Nemuzvidya? Unobikira pai? Taikocha. Kukocha? Ko muroora kumuita sei? Ati? Muroora uri kumuita sei? Maroyero yauri kumuita muroora, uri kumuroya how? Uri kuita zvekuita sei pakumuroya kwauri kumuita muroora? Ndaishandisa zizi nenyoka. Ko sei mairoya muroora? Zvinonga zvaguma. Zvinenge zvaita sei? Zvinonga zvasvika. Zvinenge zvasvika? Asi akaramba here kupindawo mugurupu renyu? Musindiketi. Akaramba. Akati chii? Akati handidi. Unozvinzwa here mukwere? Muzukuru muroora, uri kuzvinzwa here? Handiri kuzvinzwa sekuru, nekuti ipapa vanotaura shuwa ndakaramba ka. Ndanga ndichitorwara, ndakarota ivava. Ndakambotanga kuti vanozviziva pavakauya kundiona kumba. Ndikati mai ndarota baba saisi. Vechindimhanyira, vechida kundiita mukadzi. Mai vakati iwewewo kumhanyira kuita mukadzi sei? Ndikati vandimhanyira vechiti hanzi iwe uri mukadzi wangu wenaka. Asi ndazopinda makati mugomba, manga mune miti dzakaita green ndo mandawahwanda. Vechingoti mukadzi wangu wenhaka buda buda mukadzi wangu wenhaka uya uri mukadzi wangu. Ndikaramba ndakangohwanda imomo. Zvochopera chiti iwe kungorotawo. Ndichozoti ndakarara. Ndichoti murume wangu nhasi zvandarota ndakangotanga kutochema pandakangoti pepo. Oti uri kuchemei? Ndikati zvandatonzwi panapa ungangotaura unofa. Murume wangu akati zvifumure ndokuti zvinhu zvitonaka. Ndikati ndarota mai vakuru vanozi mbuya Pengere. Ndikati mbuya Pengere namai nemunin'ina wavo nezviatete zvangu zvanga zviripo pamba. Saka ndavatoda ndaita kunga ndiri kubva kowacha washe ndichinika. Mai guru chobva vatidaidza. Tovati mbuya mbuya kuti pamwe ndovayashira varume vedu. Vachobva vati uya pano ndikudzidzise kuroya. Vachoti bata chirusero. Changa chakaita rusero kunga bhurumu riya asi chiri chemurara. Ngati bata chirusero. Ndikati ini handizvidi ndoda zvekunamata. Ndopangoti ungangotaura chete kuri kuinda ikoko. Ndanga ndoita mwana ndaiwachira kumba kwavanhu. Ini ndokumba kwangu ndogara. Ndakaenda kumba kwangu ndogara. Vangoti ungangotaura chete kuti ndaida kukudzidzisa uroyi. Uri kufa. Ndikazovapindura kuti inini ndiri mwana mudiki. Ko vari panze ava vamuri kuti hanzi ini ndingandidzidzise kuroya. Mambovadzidzisa kuroya here? Vakandipindura muhope mumwe vachiti saka unofunga kuti tingatamba tese masikati manheru tisiri kuteseri tisingawirirani ba. Murume wangu ndichomutaurira. Murume wangu akati kuti ndizvo nyai. Pandakangosvika pano sekuru ndo vaakangobata. Vaida kundiita mukadzi maiguru nava. Imi muchikwata chenyu muri vangani? Muri 4. Imi nani nani? Inini maiguru Ngwaramu neumweni mudzimai tiri 4. Saka masvika padanho ripi manje? Muri pano pasekuru Tasvu, muroora aripo, hanzvadzi yenyu iripo, mwana yenyu aripo. Masvika padanho ripi? Ndasvika padanho rekuti inini hangu ndoda kugarisana nemhuri yangu zvakanaka. Handichazvidizve futi. Ndozvandichamatozvidi pamberi paMwari kudai. Handichadi. Zvinhu zvamusingadi ko vamwe 3 apa. Ukasara nezvake ngekai zvake. Ndindabuda rwangu. Inyaya kuti ivava vaka kuti vazouya sekuru ndimi makati nyora pepa riya vati zvakaenda kuChipinge town. Ko maitize? Kumwana kwamaiguru ava vakauya kuno. Maitize? Hapana ndaitiza kuchaiwa. Nani? Ngomwana. Taifunga kuti uda kundichaya. Ko vada kuchaya mai here? Ndina kana kumbotaura navo. Ndopatakatobva kunoku. Takatosvika zvakanaka. Zvavakangoita ngezvekuti vakanga vakuda kusvipidza zita redu muraini matinogara. Ndobva vafamba vachitaura kuti vakaenda kundoromba nesu. Saka ndakati ndazvinzwa ndobva ndaenda kwaSabhuku. Sabhuku akati uyai navo padare. Tatoenda navo padare. Patakasvikawo padare takaita laki nekuti mai vakuru vakanga vaenda kwamukoma wavo. Mai vakanga vari kumba. Saka vakangondosangana padare havana kuona nguva yekuti vapangane kuramba padare. Pavasvika padare vabvunzwa namambo vakangotenda kuti takabatwa kuti tinorova. Kazi asi maivhundusirwa here? Vakati kana tinambovhundusirwa tinotorova chaiko chaiko. Zvekuti vanhu vanga vari padare vakatopera simba kuti havana ava zvavanotaura tisati tambozvizwa. Saka tatobva ikoko ndobva tagara ndobva taigadzira nyaya yekuuya navo bamunini kuno. Handina kana kumbotaura navo kuti taitovataura kuti isusu tikadzoka kwasekuru zviro zvikanaka ka ukama wagara hawo haugezwi tinodzoka towirirana zvakanaka. Asi ndokunge takuziva kuti zvamunoshandisa hamusisina. Izvezvi hatikwanisi kutaudzana nemi kana kushandidzana nemi, munogona kungotikuvadza anytime. Ndozvataitaura navo. Saka mati makuda kuziva. Saka vamwe venyu muchauya navo here? Umwe ngaumwe unouya ega. Vakatotiza. Vakatiza titi ndakatoshinga kusara pamusi. Imi handi makambotizawo? Vanoti vakatotanga kutiza, ndikasara ndakagara. Asi makambotiza kamakaenda? Ndakatiza, kutiza ndakabatiza. Muchiti mwana ada kundichaya kapa? Eh. Mwana haana kuda kuchaya, saka izvi hazviendere kuti munoti abi yangu endai munocheneswa kwasekuru Tasvu. Iya, handibviri, munhu unozvionera ega zvamunesa unoti ndiperekedze, uperekedzwa. Asi kamaimbobata kamese ndopandiri. Taibatana nguva yakona tichatamba zvino zvaakana. Sekuru, Chokwadi chakanaka. ndine chikumbiro chokuponda kunzwa futi pasure apo. Inini dambudziko rangu, sekuru, harina kutanga izvezvi apa kuti ndizouya pano, saka ndinatsa kutsanangura. 2014 murume wangu wakandiwana, 2014, 2015 ndichobva ndabata nhumbu pamwiri. Ndabatwa, ndabata pamuviri pangu. Pamuviri apa ndaingoti ndichingorwara kusvika 9 months, asi pama 6 months ipapo pamwiri pacho ndaiona vanhu ivo vanotozviziva, mwene wavo nondaigara navo, ndaiona vanhu vachinditorera mwana uya, vechindibvutira mwana, ndichingotova ivo ndo vaizviziva zvandaitaura ivava kuti hanzi waiti hanzi ndiri kutorerwa chi, ndiri kutorerwa mwana mudumbu, ndiri kutorerwa mwana mudumbu. Ndo vanotozviziva, ndichifamba navo futi. Munoziva kuti vanhu vasingaoni vanotoshupa, vanotaura zvakawanda. Vamwe ungati ndatete vakafa vasina. Ndiri kuona munhu ari kuya kutora mwana ka. Wakatarisa zvandakaita zvikuzi ndiri kuona munhu unosvika pakuti utya kuzi wakutosvika watoo padhoo, wakatarisa munhu wacho usikamuoni. Saka Zvaitika. saka sekuru, zvakasvika pakuti ndotoneseka kuti vamwe vanoti atete vakafa vasina tsarukano, vamwe vanoti atete vanoda pfumadzo dzakazouya. Ah, zvinotokudiniwo zviro zviinini? Upenyu hwangu huno ndabatsirwa ivava tezvara vangu ivo vanobara murume wangu vangati endai naye kuchipatara, ava vangati unozvarira pano. Ndo vakatanga kunditarisa ivo vari two, nditarisa kuti ndibare mwana iye. Amweni aita samuroora? Eh, vari two. Ndaitarisa ndimaiguru. Haina, handizivi, ndairwara ipapo. Handiti sekuru maziva kuti une pamwiri unonge soro rotanga riri kutenderana kuti unonge wairwadziwa panguva yacho. Ivava vangati muroora wendi kuchipatara pano, panozvarirwa pano pamusha. Handiti maziva kuti muchiri uchidiki unonge wakapusa pusa, autozivi kuti kunei. Ndikati, "Ah, zvakanaka." Magloves vechipfeka, vechitarisa, vechipfeka, vechitarisa. Ndakaita 3 days ndiri pamba ndichirwadziwa. Rechi4 masoko kwatainamata vakati, "Imi makambozviona kuri mhandatsva inonzwi gara pamba, chido chavo chonitora kuchiendesa kuchipatara?" Murume wangu ndokutanga kurumba rumba, vechingozi mapesendi hakuna ari kumbofamba, itoita plan iwo. Murume ndokutanga kurumba rumba, ndokutanga kumhanya mhanya. Ah, kusvika ipapo pachipatara ipapo hapana zviya zvekuti unochekwa, maoperation hakuna. Vangati ngavapfuurire mwana uyu. Ndakazongoona ndakuChipinge town ikoko, ndokwandakaona kuti, ah, ndiri kunoku, ndabva sei uku? Hameno ndakatakurwa sei kuiswa muambulensi nekuzozwa ndaakuChipinge town ikoko. Ndasvika muChipinge town muya, anditi munoziva kuti muambulensi unonga ungori one, nhamo yemari ye murume wasara, ivo vana vamwene vangu vasara vari two, ndaenda ndega. Zvekuzoziva kuti mwana wacho ndakazopusha zve mwana, kupusha ndozviziva kuti mwana ndakapusha, ndikabuda mwana akanaka, asi pasina problem, kuchopfekedzwa hembe. Saka nini ndakangozwi iwo chienda muti uku tangira muwest kudai sekudai kusvika uku, hapana ndichanzwa. Ndaingoti ndikatsinwa chena kuti doctor dai ndaisikazvinhu, ndaingonzwa uku kuti hauku ndiri munhu. Vochinditi iwe wechigeza uchienda uku, uyu uchigeza uchienda uku. Mwana akangotorwa oendeswa kuya kunotanga kuswa vana kuya, iwe uchizwa uchimbozvipukuta pukuta. Ndakazongozwa nesi woti wondishedza kuti mwana achasi kufema zvakanaka, ari kuita kunge ari kuda kubuda madzihwa, saka anoda kuisa kuoxygen. Mwana yotoiswa kuoxygen. Ndau ndakabatsirwa kumapast 5 zuva raakuvira, mwana oiswa kuoxygen, nini mai ndatoiswa kwangu. Ndozwa nditochedzerwa pakati pemangu peusiku kuti mwana wake uri kuda ropa asingaiti, hamene kuti chii apa. Ini kuti ndikwanise kufamba nditokwanisiwo, manesi ndo anonge ingonditaurira kuti mwana uri kubuda ropa, ukazvitoisi kuita unza uyu mamwe manapukeni amwe timureperepe. Ah, moze waitorwara unonge waitoti hameno mwari ikoko nezvo ikoko. Ndapedza kuda ndatonzwa koedza, nditonzwa kuti mwana akusina, mwana wako washaya shamwari. Ndoti zvaita sei? Voti a hatitozivi kuti zvaita sei, kuti mwana wabuda akanaka, asi uri kubuda ropa asingaiti. Ndo pandakangotaurira murume wangu, murume, mwana ndabatsirwa, asi mwana washaya, hamene kuti ivo vakateverera kana zvakadii, handizozivi. Mwana watovigwa, mwana mari yekushaya mari yekuti uende kunoku kwacheche nekuChipinge town pane kakati panonga pechida chimari. Mwana tikati mwana edu ngaapiswe, hazvina mhosva. Mwana uchitorwa, mwana wangu mukomana uchopiswa. Mai ava vakarifambisa mumaraini imomo kuti muroora wangu zvemunoona uyu akabara mwana angamonera, anga ane zichimucheka reblack. Angamonera netumbo riya remudumbu, angamonera netumbo riya remudumbu, mwana angafa. Chero izvezvi handitonasi kuziva kuti mwana uyu wakambofa sei, nekuti ropa racho rakabuda ka. Chero ivo vakamuona mai vanga vanganzi batai mwana, mwana atsve. Mwana wangu akabatwa nditete voumwe mai vasiri vatete vanobara ava. Vatezvara vangu vanga vakadzi vakawanda, tete vari kuChipinge town. Ivo vakaramba? Ivo vakaramba, vakati nandibati. Makaramba here? Vakabatwa ndatete vari Vakabatwa town. ndatete ake. Vakaramba. Asi makaramba? Ndakati nandibate zve, vakati pindai mumochari torechoti hayati taona ndo vanopinda. Mubate papi apo kumba kumaimutarisa muroora kuzasi? Vaitarisa ndimaiguru, ndovainingira. Makusingapfeka magirovhosi? Ndandisimbopfeka. Ah, vese vanga variko. Tapedza sekuru. Handisati tapedza. Tapedza kudaro, handiti atete ava, handiti kumonza kuti mandau ava vanoti munhu asikachazvari ndo anotora chimwana chicheche chiyako ochengeta, handiti? Ivo vakaramba ava atete vangu. Izvozvi vari kuzvara ka, vakashinga kutora mwana wekoma wopisa. Tapedza. Tapedza kudaro sekuru, tauya kumba kupusa kuno kutsonga kuno, vonditi a iwe une sari, une goho nayo roda kuchekwa, ndirakaita mwana wako afe. Tataurana nemurume, murume wangu azviita ndichekwe neumwe munhu. Ngazi mai vangati ini ndogona kucheka, ndoziva zvekucheka masari izvi. Tenga rese. Tenda kotenga rese yangu. Vochondicheka sara hamene kuti vakaisa mushonga, hanti vakaisei, nekuti vakutotaura zveuroika. Vabvunzeka. Handizivi kuti sari Hanzi iri sari pavakacheka. Pavakacheka. Sari ndakacheka ya, sari ndakapatotora mazuva ndeiramba. Mwamuna wacho narwo ndaibaaramba, ndakatora daima 2 weeks ndichiramba kuti handidi kucheka. Handidi kucheka. Mwamuna wangu akati murambire, chikati handidi kucheka mwana. Aa. Vona vachoti cheka. Ini Ndichocheka. here sekuru, ini ndinoziva sei sarini kuti ndine sari? Nokuti ndiri mwana mudiki. Ivo vanotoita basa rekucheka vanhu masara, saka ivo ndo vakati mwana wako wakafa wakananzva sari, une sari zihombe, saka roda kucheka sari iri. Une gono. Ya, nekuti mwana wako uyu kufa wananzva Sekuru vanoti chini? sari. Vochobva vati kandicheke. Ini ndikatoshuwa pamwe munozototevera unofasva kandicheke, ndisingazivi kuti ivo izvozvi vari kuti wani mwana wakaramba kubata sari, ndo rakada kucheka, handiti? Vochondicheka. Kanhasi varipo ka, vabvunze. Handitombozivi, ini ndonga ndida kunatsa. Eka, vabvunze. Zviri kumbofamba sei apa? Vana handizi kuramba kubata, ndakaramba kutora mumochari kubata, kuzoenda kopisha, ndakaenda ndakabata ndini. Ndo makaramba makacheka mumochari? Ndakaenda koisa. Munotyisawo mumochari. Ndakati inini handipindi. Mirai sekuru vakubvunze. Kose makarerukirwa nekutarisa kuzasi kwemuroora mucheka sari? Aiwa, baba sekuru, ndakabaaramba vori mwamuna wacho nandi akazondimanikisa kuti cheka, uwo aripo aiwa kuti kumureya dai kuti hapana. Apa ndizvinoita here kuti amai mucheke kunhu kwemuroora? Ndakatora dai vhiki reshe ndichiramba. Aiaiai, zvinoita here? Hanzi zviripo here pachivanhu kuti imi amwene mubata-bata nhengo yemuroora, imimi muchiti muri kumurapa? Zvinoita here pachivanhu? Zviripo here izvozvo? Hazviiti. Apa ona mvura ikunaya here, mvura? Hey. Iko zvinochiona nezvamakaita izvi, mvura yakunaya here? Makaresva chivanhu ka. Oh. Ava ngaende kogerewa, akagerewa, akagerewa, muchapiwa mvura mupazire muroora, musunungure muroora, abara aite mwana, urwere huperi nai. Akanaka sekuru. Ah, sekuru, inini zvinotondinetsa. Saka sirai unoenda nawo panze apa, uenda nawo panze apa, wopiwa mushonga nashiri, woisiwa mvura, wopazira muroora, pazira muroora, woenda wogerewa, uti mwanyora amaya amachapa mushonga uchaya nekurutsa kuti urwere munyama dzavo uperi nai. Saka mvura kusanayo sekuru ndiwera. Ndiva. Sekuru, ndaida kunzwa kuti ivavava izvezvi sekuru kumba. Mira, mira muroora, amwene vada kubvunza kuna sekuru. Bvunzai henyu musati makanganwa. Ah, ngavarekete havo. Aiwa. Ah, ngavarekete sekuru. Aiwa, kadara harisi renyuka. Ah, ngavarekete, ndozoreketa. Bvunzai kuna sekuru. Ndaida kubvunza kuna sekuru kuti hai, zvinoita kuti ndoenda mundipawo mushonga, ndogeza kumba, mushonga kumba. Apa uchagerewa, utemerwa nyora, wopiwa mushonga unochaya nekurutsa kumba nokugeza 21 days. Oh, kanaka. Ndaida kuti kumba uko sekuru, ava vamwene vangu ava vairamba vati murume wangu, iwe une nyoka, iwewe iri musipewa une nyoka. Ivo panapa vakati ini ndine nyoka yangu kumba uko nemazizi angu, musoro wangu kurwadza, hanzi ndaifuridza nyoka iyoyi, musoro wako utanga kurwadza. Iko zvino kuuya kudai sekuru, kumba uko mazizi iwayo aramba echirira. Haatombozorori pamba. Ungaona risina kurira. Rinouya rofamba unga munhu chaiye kufamba pamarata. Richifamba mwana wangu anorara akadai. Kuvhara maziso kuti anotsvuka kuti taredi kuda kumubvisa maoko abvumi. Saka takati ngatidzoke kuna sekuru tono zviro izvi ishamwari dzavo here dzakuuya? Mwana charuka. Chakasara chidiki. Chii chinombofamba zviri kumboitika pamba panapa kuti munovapa mushonga munopfungaidza for 7 days. Aizvo zvinhu izvo zvavarova nazvo asi zvavo. Yavauya nayo nyanga. Mazizi avanga atorenda. Asi vakadati vaya vese varipo 4 ndokuti munobata mazizi nenyoka asi ava yauya nyanga vainayo. Nyanga. Saka so nyanga yacho inozodiwa vauya varipo vari vese. Kana veveda vakada kuuya nayo nayo. Inini here? Ndizvo zvetoda kutonzwa panapa vachiri panapa. Vanorongedza mabhegi avo. Vanorongedza mabhegi avo vaya kuno. Varongedza mbatya dzavo mabhegi avo. Kana varongedza mbatya dzavo mabhegi avo dzorara zviri mumba mabhegi akarongedzwa. Mangwana mumuka muchitaura. Votaura kuti nyanga yangu ngaipinde mutende. Zvakanaka sekuru ndaida kumbotokumbira kubvunza kuti pamashandiro angu inini ndishanda ndikakweretesa kana munhu mari haandidzoreri. Ndivava mai vako muzukuru hatisi kuenda kure ndivava. Then pamunouya takusunungura ndizokudzai zvokuita. Andivanza. Patinozouya nemabhegi. Handimanzwa kuti marundi Saka izvo zvitomboenda tese here sekuru kumba? Munoenda navo vanodzoka. Tozodzoka futi nemabhegi. Kana vada kuenda nehanzvadzi yavo nemwana wako kana vada kuenda vanhu 3 kana 2. Kuita mari chematransport. Nokuti mari hatisina. Kumbatoti hamenu kuti ivavo vasvika kumba uko vanenge vachingonongedza kuti topinda umu here kana kuti vanotochiziva. Nokuti hatisekurisa hatisina mari yekuita ma up and down tarwadziwa isusu kumba uko hatichazi kugara zvakanaka uko. Vanouya nazvo munoziva zvekuita navo kumwana vanza. Ndokupa mvura. Amweni ndava vada kupazira Alright. Totanga kumwa nditi. Kupazira kwokuti umo pa. Anoda azogerewa ndizvo? Wochigero ngaagara auya. Yamawagere. Muchitaura sekuru. Hanzi muchitaura. Ndoda mushonga. Siri. Vaudze kuti vanotaura kuti chii apa. Takati zvandai kusenzesa kana zvandai kuitira zvakaipa ngazvibve. Zvandai kushandisira. Zvandai kushandisira ngazvibve. Chisununguka. Tichisununguka. Gera. Gera iwewe. Para. Musandicheka. Iwe ndine experience yekupara. Para munhu. Wabogerwa ne2 minutes enda kupedza ipapo. Para muse muse. Waziwa. Kucha kucheka wala wakacha. Zochareza. Kucheka. O ari kutya kuchekwa. Iwe uchochekwa nereza wakadya wanhu. Ewa. Kusanganisira nemurume nemurume. Unyare. Usi kunyare ba. Ndikukumeta ipa. Meta.